Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu, vanzaiwo chiso changu uye zvekare nemakore angu. WhatsApp iyi yandiri kutoshandisa itoriwo just a ghost account. Ndinoda kureurura mukoma Nashi kuti ininiwo ndakaponda umwe murume ainge achidanana negirlfriend yangu. Izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kusekondary school. Kusvika pari nhasi hakuna anotombozviziva kuti ndo zvandakaita. Saka iye anongonzi nevanhu akaitawo zvokungopondewa nemabhinya, because kwedu makore acho iwawo kwainge kuchinetsa nyaya dzemabhinya, but ndini ndakamuponda. Musikana uyo wacho watainge tichirwira akazotoroorwa akabva achizotoenda kumheri kwemakungwa. Tiri vaviri ndisu tainge tichingozviziva kuti ndo zvakaitika. So ndaiva nemusikana wangu ainge akanaka kwazvo. Muvhileji yose aitonzi ndiye ainge akanaka kudarika vamwe vasikana vose. Musikana uyu dambudziko rainge riri paari ainge achindichita apa iniwo ndaiti kana ndikawana kamari ndosacrifice ndobva ndamupa kamari kaya kandinenge ndiinako, but iye akangoramba achingondichita chete. So I then found out kuti ainge achidanana nomwe murume uyo ainge atori nefamily yake. Saka murume uya aitombopota achitombosiya mukadzi obva atombouya kuvillage obva atoonana nemusikana wangu. One day ndakazovatevera vakabva vachizoenda mune kamwe kasango. Apa chakanyanya kundirwadza ndechekuti mukasango ikako ndimo macho matai mwanzo kuenda kana kuri kunzi tinenge tichida kumbofara zvekare nekuzorara tose kwava kuenda ikoko. Ndakavatevera, ndainge ndiine sando yangu yandainge ndiinayo iri muchisecho changu. Then ndakavataimira apo pavainge vava bhizi vachiseka bonde. Ndakangosvika paya pavainge vari ndichifamba zvinyoronyoro ndokubva ndangonomurova nesando kumusana. Ndakanzwa mabhonzo kurira kumusana kwake kwava kungoti zii. Ipapo ndakatoita sekunge munhu ainge abatwa nedhimoni. Kunze kwekuti ndinge ndichiregedza kuramba ndichingonetsana naye, ndakaramba ndichingomutema nesando. Ndokubva ndachizotanga kuvhundutsira musikana uya ndikamudza kuti kana ainge achazongoudza kana ani zvake ndainge ndichazomuuraya. Ndakatomuudza kuti ndainge ndichitoda kutoti ange achindibatsira, nekuti ipapo pacho pandainge ndamuurayira murume uya painge pari padhuze neparoad. Takabva tatanga kudhonza chitunha chake murume uya tikabva tachizoenda tikanochisiya mune rimwe bako. Akazotoonekwa nezvimwe zvivakomana zvainge zvichitovhimawo pazvakapinda mubako imomo, zvikaona kuti mainge muine munhu ainge akapondewa. Ainge asiri iye wekutanga uye haasiri iye wekupedzisira akaonekwa akapondewa muchisango macho imomo, nekuti kwedu kwakambonetsa. N'anga dzaitouya dzichitotsvaka vanhu vanokwanisa kuita izvozvo zvekubhinya, vachizouraya vanhu vachitora mabody parts voenda nawo kuMozambique, because kwandinobva kwedu titori kudhuze nekubhodha rekuMozambique. Saka akangonzi akapondewa nemabhinya. Izvo ndini hangu ndakamuponda. Fast forward ndakazoti ndaitawo vana vangu. Saka pavana vangu ava ndine mwana umwe chete mukomana uyo anopota achirwara, anobatwa nechirwere chepfari. Each and every time kana tikangoti tafunga kuti ange achienda kuchikoro anobva atanga kurwara zvinenge zviri very serious, but kana akagara pamba anenge asingarwari. Saka mweya wemufi zvinoratidza izvo kuti ugere paari mwana wangu uyu. Ndanga ndichitsvaka help, ndakambozama kutsipika, but mweya wacho une simba. Ndakatomboenda ndikanoburitsa mari yakawanda chaizvo. Ndaenda kune vamwe sekuru vanogara kunyanga uko, but hazvina kufamba. Ndinodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti kana wakaponda munhu like this nemistake ungazvifambisa sei? Hama dzangu ndikatanga kudzizivisawo sei kuti ndo zvandakaita. Uye zvekare mukadzi uyo ari kumhiri kwemakungwa ndakatombozama kuti ndige ndichitaura naye paFacebook, akabva atodilita Facebook profile yake, zvichireva izvo kuti iye
mulife make haatombodi kuti ange achindipa mukana zvachose. I think she has moved on with her life. Ndainge ndisingadi kumupfimba, no, ndainge ndichida kungoti tinge tichingogara pasi then tobva tataura nezvayo nyaya yacho iyoyo kuti tozvifambisa sei, sezvo ari iye akakonzeresa kuti ndinge ndichizoponda boyfriend yake. My advice kune vamwe varume kunzouko, you should never fight with another man if you find out kuti musikana kana kuti mukadzi waunenge uchidanana naye is cheating on you. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa apa hanzi havachadi kutaura neni, vacho ivavo vari kumhiri kwemakungwa apa ndo vakazvikonzeresa. She went there and she got married. She is living a life. Yeah. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo panapa ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Nerimwe zuva ndakati ndakagara apa zvinhu zvainge zvaoma zvino, ndainge ndisisina kana plan yekuti ndingaita seiko mari. Chakanyanya kundirwadza ndechekuti ndakamboedza kuti ndinge ndichiita zvechivanhu ndikatevedzera zvose, because gogo vedu ivo vainge vachiita zvekung'anga, gogo nyakubereka baba. Saka takangokurawo tiri mazviri, then ndakazoti ndaroorawo pandakazouya muno muHarare. Ndakabva ndati munhu kuti zvinhu zvako zvinge zvichikufambira zvakanaka unofanira kuti unge uchitevedzera zvose izvo zvinenge zvichidiwa nemidzimu yako. Ndakatevedzera zvose ndichifambawo mudzin'anga, ndikabva ndatoudzwa machira nekutorotesewa machira echivanhu andaifanira kuti ndinge ndichizotenga, ndikaita saizvozvo. Uye zvekare nebute ndaitogarawo naro ndichitoti pano nepapo ndotosvitawo bute, uye nedoro ndichitengawo zvibuku ndichitodirawo pasi ndichiti vari kumhepo vakwanise kutapudzawo nyota. Zvinhu zvakamboita sekunge zvainge zvichifaya, but pandakangotanga business handizivi kuti midzimu yakandifuratira here kana kuti chii chainge chava kuitika panguva yacho iyoyo. But nhamo yandakaona, ndakaona pfumvu zvekuti pano pachannel yenyu nevose avo vakateerera confession yangu hakuna munhu akambotambura seni. Ndakatambudzika hama dzangu kusvika pekupedzisira ndiine kabusiness, but zvinhu zvisingatombofai zvachose, zvekuti dzimwe nguva ndinomboti kana ndakagara ndinomboregreta kuti asi mari yangu imari yeropa, ndakatodeura ropa ini kuti ndige ndichizoitawo mari. But at the end of the day ndikatanga kufunga matambudzikiro awo andainge ndichiita nematamburiro awo ainge achiita mhuri yangu, tichishaya zvokudya. Dzimwe nguva taitorara tadya sadza nemunyu, life yakaoma. When I think about it ndinotoona kutoti kuromba dzimwe nguva vanhu tinozoromba not because tinenge tichida, asi kuburikidza nemasituation awo atinenge tichisangana nawo mukurarama. Chakanyanya kundirwadza ndechekuti ndakati asi nhai musika vanhu, ko ingawani zvandiri kutevedzera zvose zvinonzi kana ukazvitevedzera pachivanhu zvinhu zvako zvinotanga kufaya. Ndakasvika pakumarasa machira ose ndinyatsokuona kuti life yangu yakaita kuoma, yakamira kuti tsii. Hapana kana chandainge ndava kukwanisa kuronga muupenyu because ndainge ndava kumashuresa, ndatosiyiwa nenguva mukurarama. Business rangu ndakasvika pakungoritengesa. Ndakatengesa business kuti ndikwanise kungotengawo zvokudya mumba. Ndakabva ndachizosiyana nazvo zvekutevedzera nzira dzechivanhu, ndokubva ndachizotendeuka ndikati Ishe Jesu, ndoda kuti munge muchitura mitoro yangu yose inorema. Upenyu hukati unotamba iwe, handisati ndapedza newe. Ndakarwadziwa nelife kusvika pekupedzisira, ndipo apo pandakazosiyana nazvo zvekare zvekunamata, because ndaiti kana ndikatsvaka basa ndaitowana basa mune zvakanaka, asi hepano pakunoti musi wepayday wasvika ungakwanisa kuipiwa mari ndainge ndisingapiwi, ndainge ndichingoshandira mahara chete.
then ndipo apo pandakazotangawo kabhizinesi kangu. Ndainge ndaunganidzawo zvimari, but ndikabva ndati bhizinesi iri randatanga, this is my last option and my last hope, hapana pandingazombokwanisa kusimuka zvekare muupenyu. Ndakabva ndachizotanga kutaurawo nomumwe mundara wandainge ndichitoziva. Mundara uyu ainge ari wechirudzi, ende taitozviziva kutoti chainge chiri chigure, but zvigure izvo zvinoita sekunge zvisingatotendedzwi kuti zvinge zvichibvuma kuti ini ndiri chigure. Ndakataura naye mundara uya wechirudzi ndikati, mundara, hakuna umwe munhu anoziva matambudzikiro awo andiri kuita sewe, saka kana uine munhu waunoziva anokwanisa kundibatsira, maybe ndiwe unokwanisa kutondiyamura, because as far as I can see upenyu hwangu hakuna kana kwahuri kuenda hwakamira panzvimbo imwe chete. Mundara uyayo akabva ati it was not a problem at all, iye aikwanisa kundibatsira, saka akabva achizoenda neni kune imwe n'anga yacho iyoyo ndo inosimbisa zvigure nekuti vange vachizokwanisa kuita mashura nemashiripiti. Ndakabva ndachizopiwa mushonga welaki wandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoushandisa kuzonosvika imwe hanzvadzi yangu ichizonofa. Uyo wacho ane ropa randakatanga kudeura akangofa achingochema achiti iye ainge achiona zvigure. Vose vanofa mudzinza ndo zvavanoita, vanenge vachingofa vachingochema vachiti vari kuuya kuzotorwa nezvigure. Saka ndiye akatanga kufa zvekare. Ndikabva ndapiwa shato iyoyo pandakapiwa yainge ichiri diki, but kutaura kudai yakura. Mukoma inongoraramawo neropa murumu imomo mainogara. Ndakangonzi ndinongosiyawo muine hari inenge irimo. Hari iyi inofanira kugara yakazara neropa. Zvino hari iyoyo inoti kana isisina ropa, shato iyi inobva yazondirotesa pane vehukama avo vandinenge ndichida kuti vange vachizofa. Then kana kuri kunzi ndinenge ndatadza, because mazuva ano zvava kuti netsei, sezvo vanhu vava kuitawo, vamwe vanoitawo zvechivanhu, vanenge vachinoitawo mago back to sender vachibatsirwa nen'anga dzavo. Vamwe ndo vanenge vachinamata vachiendawo kunguo tsvuku vachinobatsirwa. Saka munhu akadaro anenge achiti netsei pakunomubaya paya, munotomborwa chaiko. Saka kana kuri kunzi ndinenge ndashaya wehukama wandinenge ndichida kubaya, ndinofanira kuti ndinge ndichizotanga kudanana nemukadzi, but anenge achifanira kuva ari mukadzi wemunhu uyo wandinopa mari. Mwarare nenhamo ine vanhu, ungamboshayi mukadzi angabvuma kudanana newe. Saka ndo zvandinoita izvozvo. Panguva iyo paanenge ari kumazuva kwake, ndipo pandinenge ndichitotora ropa rake, then ropa iroro rinenge richinozara muhari imomo. It's either mukadzi uya wandinenge ndichifambidzana naye nekufamba kwenguva anokwanisa kuzongonzi ava nekensa yechibereko kana kungofa, because ndiye wandinenge ndazoshandisa pamhiko. Ndinenge ndichitotenga upenyu hwake nemari yandinenge ndichimupa. Asi ndakanzi mune zvose zvandinenge ndichiita, kana ndafunga kuchekeresa mukadzi wandinenge ndichifambidzana naye, handifaniri kuti ndige ndichichekeresa mukadzi anenge achiita zvekutengesa muviri wake. Saka ndinototsvaka munhu anenge ari decent, ndobva ndatomupfimba mukadzi iyeye ari mukadzi wemunhu ari decent, ndobva ndachizotanga kumushandisa pamhiko idzodzo. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashe. Pavana vangu avo vandakazvara pane umwe uyo anotopenga. Ndakangoti ndichangosarudza 1 pakati pavo, 1 ndiye anopenga, because paari mwana uyo ndipo pacho patori nechikwambo zvekare nenyoka inombopota ichienda yobva yanozvimoneredza kumusana kwake. Saka nekuda kwemhepo dzose idzo dzigere paari, haangambofe akaita mwana ari normal, anototi anga achitorwara chete. Saka anorwara nepfunga mwana wangu uyu. Ndakanzi mune zvose izvo zvandinoita, zvandinenge ndichifanira kuti ndige ndichizoita, ndiye wandinenge ndichifanira kutanga ndafadza, because kana akangotsamwa chete zvinhu zvangu hazvizombofi zvakandifambira negwara rakanaka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakati ndazama nzira dzechivanhu zvikaramba, ndikazama zvekare kuenda kuchechi zvikaramba. Ipo pandakabva ndachizofunga kuromba ipapo. Zvakangoma hazvo veduwe.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, ininiwo ndiri kurwara in secret, ndinoshandawo sagarden boy munomu muHarare. Mukoma Nashi, ndakanhonga foni yemwana waboss. Mushure mekunge ndainhonga foni iyoyo, ndakaiviga kwemazuva. Pandakaona kusina ainge achiitsvaka, ndikabva ndachizoenda ndikabva ndazonoipa umwe musikana uyo wandinodanana naye, akabva achizoitengesa, akabva achizotenga imwe foni. Saka mushure mekunge foni iyoyo yatengesewa, ndakabva ndachizorota ndiine umwe mukadzi ainge akanaka kwazvo ndikarara naye, but I think kuti ndo pandakabva ndaita mistake ipapo, because kungonorara kwandakaita nemukadzi iyeye kuhope, even though ndainge ndanzwa rimwe voice rainge richiti kwandiri usarara nemukadzi iyeye because haasi munhu asi chikwambo. Ndakabvuma kurara naye mukadzi iyeye nekuti ndainge ndisina kumbogara ndakaona mukadzi akanaka sezvaainge akaita. Ndo pakabva pachizotangira dambudziko rangu. Ndiri kurwara nesiki, ndapoedza kuenda kuchipatara uye zvekare kumbofambawo mudzin'anga. Ndanzwa nekunwiswa mishonga yakasiyana siyana, zvekare nemaantibiotics. Ndakazotobhadhara umwe mufesi anoshanda pane imwe famasi kuti andipe maantibiotics sezvo asingatendedzwi kuti ange achitengeserwa munhu asina prescription, but ndakamupa mari akabva azonditengesera. But pandakazodzokera zvekare kwaari ndichimuudza kuti siki yacho yakamboita sekunge yanyarara, but yadzoka zvekare, akanditi hakwanisi kuramba achingonditengesera maantibiotics nekuti kana ndikazosangana neproblem iye anokwanisa kutosungwa. Saka ndinobuda hurwa kusikarudzi kwangu, uye zvekare ndinoita mapundu iwawo anozoti kana atushuka panotobuda tumakonye. Hakusi kunzi like zvinogara zvichingorwadza nguva dzose. Ndinowanzo kurwadziwa pakati peusiku, ende musi wandinozorwadziwa ndinenge ndarota ndiine mukadzi uya ndichirara naye, then the second night ndo pandinozotanga kurwadziwa. Ndinorwadziwa zvekuti kana hope hadzibate. So ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Kana kuine vanoziva n'anga dzinokwanisa kundibatsira, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndakapinda mufirst marriage yangu, but ndakasangana nemukadzi iyeye munomu muJoni. Takagara mukoma kwenguva refu pasina mwana. Ndo patakabva tachizotanga kunetsana, because chandakazoreadha ndechekuti kana ukagara nemukadzi, it's either anenge asingakwanisi kukuzvarira like naturally, kana kuti anenge asingatodi kutokuzvarira kwacho, because vakadzi vazhinji muno muSouth Africa like ndo pavakangwarira ipapo. They make sure kuti unenge uchimuchengeta, but iye haambofi akakuitira mwana zvachose. Munenge muchingonetsana chete each and every day muchingonetsana, but kuti ange achikuzvarira haambofi akakuzvarira mwana, basa munenge muchingonetsana chete. Saka ipapo pandainge ndichigara naye mukadzi iyeye, ndakazongosvikawo pakuzvionerawo ndega kuti mukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye ainge asingandidi, but ainge achingoda murume anongomuchengeta chete. Ndipo apo pandakabva ndachizosiyana naye, ndakambogara hangu kwenguva refu ndisingadi zvevanhukadzi. Ndikabva ndachizosangana nemukadzi uyo wandiri kufambidzana naye kusvika pari nhasi. Saka mukadzi uyo wandiri kufambidzana naye ndakazofind out kutoti iye kutozvara haatozvare zvachose, because ndakamuwanawo achiri musikana ainge asina kumbogara akarara nemunhurume, zvekuti nhumbu ingadai yakabata. Pandakaona kuti zvainge zvichiramba kuti ange achindiitirawo pamuviri, ndakabva ndachizoti zvimwe kuda inini ndini ndine problem
ndokubva ndachizotanga kudanana noumwe mukadzi. Saka kutaura kudai so ndatova nevana 3. Dambudziko riri pandiri manje, chihure chazondipinda munyama zvokuti handichakwanise kuti ndinge ndichiregedza zvechihure, ende ndinongoti mukadzi wose uyo wandinenge ndichifambidzana naye ndinobva ndatomuudza kuti ndinenge ndichida kuti ange achindiitirawo mwana. Handizivi kuti ndingazvifambisa sei, because right now ndava kutoita sekunge munhu ava kutopengeswa nechihure. Handichina chimwe chandichafunga kunze kwekungohura chete. Chinondinetsa ndechekuti pavakadzi vacho vose ivavo avo vandinofambidzana navo, vakadzi ava mukomanasha hakuna kana anomboramba, vangava vari vakadzi vevanhu kana kuti ngoti vasikanawo vanenge vachitoshuvirawo kuzoroorwa neni. Ndikangoudza munhu kuti tadana nawo kwenguva yakareba apa, maybe tinenge tangodanana kwemwedzi, ndobva ndatoti ndinoda kuti ungochindizvarira mwana, zvinotoita sekunge zvine madhimoni mukati zvinhu zvandiri kuita, because mukadzi ari normal haangambobvumi kumitisiwa nechikomba icho chaangofambidzana nacho kwemwedzi. So far ndina vakadzi vakawanda mukoma vandiri kungorara navo tichivimbisana kuzopanana vana, apa vari vakadzi vevanhu tichirara tose zvekare pasina kushandisirana dziviriro. So I don't know kuti how can I stop. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 27 years ekuberekwa. Ngoma ndatova neproblem hombe, a big spiritual problem, but handizivi manje kuti ndingazvifambisa sei. Ndakaroorwawo nemurume wangu. Murume wangu uyu akabva achizotanga kundiabusa, aindirova like aiti pose paanenge akadhakwa aitoti anga achindirova chete. Then ndakabva ndachizoudza vatete vake, hanzvadzi yavatezvara vangu, vakabva vachizonditi kana ndazoenda kuZimbabwe ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kumba kwavo. Ndakazoita saizvozvo, asi vakanditi usaudza kunyange vamwene vako kuti uri kuuya kumba kwangu, because hatinyatsokuwirirana zvakanaka. Ndakabva ndazovanyepera ndikaita sekunge ndainge ndichienda kumba kwedu, but ndakabva ndachizoenda kumba kwavo vatete vaya. Ndo yainge itoriwo first time kutovaona. In fact vainge vatova nemakore vasingachazivi kuona hama dzavo. Then ndasvikako kumba kwavo vakandigamuchira nemufaro, vakafara chaizvo. Apa ndainge nditori nekamwana kangu kachechi. Saka ndakazoti ndava kuda kudzokera kumba kwevabereki vemurume wangu, vakabva vachizondipa hari iyoyo. Vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichizoita mwedzi wose kana ndazouya nayo kuno kuSouth Africa. Zvandaifanira kuti ndige ndichiita ndezvekuti ndinoisa nyama, ingava iri bifu kana kuti nyama yehuku, nyama iyoyo ndozoidya iri mbishi. Ndaizviita izvi ndikazviita kwemwedzi wose. Ndapedza kuita saizvozvo, ndakanzi mhiko dzandaifanira kuti ndige ndichizoitira murume wangu kuti ange achizondida uye zvekare ange achizosiyana nazvo zvekunwa doro, ndaiitira tsvina imomo kuma 12 dzichingonoti 12 PM. Ndaitotora hari iyoyo ndobva ndaitira tsvina, ndobva ndaiisa pazuva ndakangoikwidibira. Then kana zuva rorereka ndobva ndachizoitora, ndobva ndazadza mvura ndokanyanisa, ndobva ndachizobikira murume wangu zvokudya. Asi ini ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichidya, ndokumupfuwira kwacho ikoko kwandakaita. Saka hari iyi mukoma yakazongonyangarika. Ndikavafonera vakanditi since yainge yapedza basa rayo, yainge yadzokera kwavari. Kubva ipapo handina kuzombonyanya kuita busy navo vatete ava until ndazotanga kuvarota. Ndakavarota vakati kwewe zvandakakubatsira kweinga 1 zvausina kuzomboya kuzonditenda. Saka the following day ndakavafonera ndikati ndakakurotai nezuro, I know kuti maybe mainge muchida kuti ndige ndichizokutendai pane zvose izvo zvamakandiitira, handichakutumidzirai mari. Vakabva varamba, vakazouya zvekare kuupe kwangu vakati ivo vainge vasingadi kutendwa nemari. Ndikati munoda kuti ndige ndichikutendai nei? Vakanditi ndinoda kuti unge uchibvisa Jesu mumwoyo mako, which was very strange kwandiri kuti
ko vanogoti vanoda kuti ndige ndichibvisa Jesu mumwoyo mangu like how zvinofambisiwa sei. Saka ndaiti ndikavarota sanhasi, mangwana acho tichitotaura taitotanga kutodiscasa hope dzedzi dzandinenge ndakarota, ivo vobva vatoti izvozvo zvawakarota ndo zvandoda kuti unge uchiita. Saka vakazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga bhaibheri. Ndakatenga bhaibheri, vakanditi bhaibheri iroro ndaifanira kuti ndinge ndichizoti pose pandinoenda kunozvibatsira ndinge ndichizorishandisa ndichibvarura mapeji emubhaibheri kusvika ndapedza kumabvarura, but mamwe acho ndo andaibvarura ndichingoita ekupisa mukoma. Zvose izvi ndakazviita, vakanditi ndo kutobuditsa kwandainge ndichiita Jesu mumwoyo mangu. Ndakazotanga kunzwa mwoyo wangu kurwadza, ndikavaudza because dzimwe nguva ndaitopera simba kutoita sekunge ndichadonera pasi. Ndikavaudza kuti ndo zvandainge ndichinzwa izvozvo, vakabva vanditi vainge vachazondishanyira kuhope kwangu. Saka vakatondishanyira vakatouya. Mkomanachi pavakauya ndakatovaona vainge vakabata umwe mwoyo, vakanditi uyu ndiwo mwoyo wandava kuda kukupa, wainge uri black wakaita chimukuyu. Vakanditi ndiwo mwoyo uyo wandasarudza kuti ndige ndichikupa kubva pari nhasi, uyu ndiwo mwoyo wako wandakupa. Vakabva vaugadzika pasi vakati mwoyo famba. Mwoyo uya wakashanduka ukabva waita spider, ndobva watanga kufamba uchiuya apo pandainge ndakarara, ndokubva wachizopinda mandiri. Mwoyo wandakasikwa nawo mukoma, ndizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Mwoyo iwoyo wakabuda mandiri. Mukomanashi ndo zvakaitika izvi kwandiri. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndiri munhu wekuti ndava neutsinye husingaiti, ende handina kana munhu wandinonzwira tsitsi, including even amai vangu. Ndinotovaitira utsinye, vanokwanisa kutondikumbira mari vachitoti havana kana chikafu. Ndobva ndatoti hamusati mati kusvika manyatsokurohwa nenhamo ndopa ndichazokubatsirai. Nechandinenge ndichivatukira handitombozivi. Ndinozototi paya kana ndaona kuti nguva yareba ndisina kumbovatumidzira mari, ndipo pandinobva ndachizovatumidzira mari. Dzimwe nguva ndinotorota nditori kumakuva, but ndiriko kumakuva ikoko ndinotoshandisiwa ndinoshandisiwa mukomanashi pakunofukunurwa kwemakuva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvinoreva izvo kutoti makatoitwa muroyi kaimi navatete venyu vakakuitai muroyi. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvanyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Saka ndiri kunzi ndine breast cancer, but this was after ndabva mukukechwa noumwe muNigeria. Inini ndiri kuno kuSouth Africa kuCape Town. Basa rangu randinongoita ndiro rokubva zvandakapindawo muno muSouth Africa ndinoita basa rekutengesa muviri wangu. Saka ndakazokechwa noumwe muNigerian uyu akanditora ndikabva ndachizoenda kumba kwake. It was somewhere kuma 10 p.m. tasvika tikabva tatanga kufara paya. Iye akati anonyanya kufarira stereko kudyiwa sikarudzi yake. Ndikaita saizvozvo, but mukoma ndakanzwa sekunge sikarudzi yake yakashanduka ikaita nyoka. Kubva ipapo paakandifuridzira kufesi kwangu, because ndainge ndakapfugama apo pandainge ndichimuyamwa sikarudzi yake. Akangonditarisa akati waonei? Ndikati hapana. Akabva anditi uri kunyepa? Akangoti I just feel strange. Ameno kuti why? Ndikabva ndaseka ndikati ndiri kuita sekunge ndiri kuona sikarudzi yako ichishanduka kuita nyoka. Ndopa akabva angofuridzira kumeso kwangu, andifuridzira
kudaro mukoma ndipo apo pandakabva ndachizotanga kupera simba. Zvose zvainge zvoitika ipapo ndainge ndisingachazvinzwisisi zvachose. Akanditora akabva achizoenda neni ndokubva andiradzika pabhedhi. Ndakaita sekunge ndainge ndichirota, iye achishanduka akaita senyoka. Ndokubva ndatanga kurarwa nenyoka, asi nyoka iyi yakabva yachizondiruma pazamu rangu. Then kubva ipapo kusvika pari nhasi ndinonzwa pain, uye zvekare kana ndikabata zamu rangu iri rinenge rakaomarara kuita sekunge rine dombo mukati. Ndakaenda kuchipatara ndikabva ndachizonzi ndine kensa, saka ndiri kunzi ndinofanira kutoti ndinge ndichitochekwa zamu racho iroro so that kensa yacho isazopararira. Kumazowe kwandakaenda ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichinwa mapiritsi awo andakapiwa, nekuti hanzi kana ndikangogara ndanwa mapiritsi acho iwawo zvinoreva kutoti zvinenge zvatovharana. Hanzi kensa haitodi mapiritsi, inongorapika chete nechivanhu. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsirewo ipapo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey.